Taura. Ipo pasina Zvakasara zviri kuba ere? Zvakasara kwakasara gumbeze remistake pero rakasara zvakamira. Mimi vana venyu vakakura kudhara handipinde mumunda menyu. Munozvishandira mega muri pano, inini ndinoshanda navakadzi vangu. Ndichizvishandira ndiri ndega nhasi ndobva ndaita mukando ndichitenge ndichimweta uswa ndichitengesa huku. Ndakaenda kuenda kotora foja ndakatenga mapoto yangu. Ndakatenga kitchen unit yangu. Handina dedika ndiri kukuda. Saka ndakarwadziwa nhasi ndashanda ino magumbeze izvo handisi kufuga magumbeze vasingazivi kuti yakabva yanani magumbeze yacho vanayo kumba kwavo vari kutofuga kumba kwavo kicheni inotiakaramba kuti ino hwitini isizi ndine tsamba yasabhuku ndino tsamba yeghurupu rakaitora nayo kuedza kutenga mapoto. Saka mapureti yako yari kupi? Mapureti ndakatora yariko komapoto yamwe yacho akarambira nayo manyuwani yese yakari pamusoro pakushenda komagumbeze vadotwara nayo 5 bhutsu zvekupfeko zvemukati akasara nazvo mabhafu maviri zvakasara zviriko. Alright, nhasi hatisi kutonga. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Batichi? Murume wako? Akakuramba? Aiwa, ndatakangonesana ndo badabuda ndona mararamira ndikuita ipapo. Ukabva kupi? Sama bva kuchibara kuDarweni? Pindura kaiwe. Ausore changamira. Chokwadi. Vange vari madzimai vangu vasati vandiramba. Vakandiramba kekutanga. Vakarongedza zvakanaka pane makurukota amambo. Tinombeta ngakava zvakafadza zvakanaka. Tanga sina chanika kanda mukanganisira. Kana chikonzeshe bari katatora mukatsi. Vagara makore matatu vanoshabawo. Vazodzo vachibvira kumwana wangu kutanga vanikaita nawo madzimai. Ainango varamba kuvagashira sezvo mudzimai wangu wandinoda nhasi munyika. Kati uri kumuda here papa? Chaivo chakamira. Teerera. Akabereka naye. Gomiraka. Hanzi ndokuda kaiwe. Zviripo ndozokuti baba vandakagarisana navo ndakabereka vana ava 4. Takanetsana kutaura kuti takashanda mudziya takashanda kwambe vakabata demo vakatema wardrobe yese yakaparadza. Ndadzokera muzeni pakandakati apo vakatema wardrobe nokuti vakatemera kuti vanosimba rani. Rao takazotanga kushanda ndega ndikakunzi imimi vana venyu vakakura kudhara handipinde mumunda menyu. Munozvishandira mega muri pano, inini ndinoshanda navakadzi vangu. Ndichizvishandira ndiri ndega nhasi ndobva ndaita mukando ndichitenge ndichimweta uswa ndichitengesa huku. Ndakaenda kotora foja ndakatenga mapoto yangu. Ndakatenga kitchen unit yangu. Handina dedika ndiri kukuda. Saka ndakarwadziwa nhasi ndashanda ino magumbeze izvo handisi kufuga magumbeze vasingazivi kuti yakabva yanani magumbeze yacho vanayo kumba kwavo vari kutofuga kumba kwavo kicheni inotiakaramba kuti ino hwitini isizi ndine tsamba yasabhuku ndino tsamba yeghurupu rakaitora nayo kuedza kutenga mapoto. Saka mapureti yako yari kupi? Mapureti ndakatora yariko komapoto yamwe yacho akarambira nayo manyuwani yese yakari pamusoro pakushenda komagumbeze vadotwara nayo 5 bhutsu zvekupfeko zvemukati akasara nazvo mabhafu maviri zvakasara zviriko. Alright, nhasi hatisi kutonga. Kana iwe uchida mukadzi anogara kupi? Vari kumusha kwavo. Kupi? Chibara. Kweiwewe? Inini ndiri kwaDhebe.
pabveke no pachibara padhuze panofanira teerera iwewe kana kuti unoya musi wa 19 nomukadzi tora zvinhu zvakazvizvozvo zvaari kutaurawo nemisa kumba kwavo uya tochigadzira musha wako enda kumupa mapoti yake nemabhurukwa yake zvese nemagumbeze yake ndati tanga waita izvozvo munodzokerana achauya nani nhasi kumba panorambiwa matenisi heya pfudzo kusi dzakasara mapoto manyowani vari kubikira izvo zvinobonadzimai ndati anoya nazvo iyeyu vari kutorongedzera kutaura kwatikuita ndati iwe enda usodzora zvinhu izvozvo yakutokuyananisa musha wako wazvinzwa taura handina chandikarambira changamire ndosaka ndatichiendesa ndazvinzwa izvo zvana kuramba ndatichiendesa iwe tsamba chengeta unoya naye musi wa 19 achauya nazvo no munodzokerana tinotaura iwe ndosa zvinhu zvake musi wa 19 uye akatema mupombe munedemo kuzokuona akatoka kuwisira nevanhu aitonzi ndokuzoka kune lake andikukusia ogenda kumune haite nasabu kuvanza kunase sabu yakachitiperekeza kuzomata haite semuni haite saka akazopedzwa nasabu mushuwa alright vanhu vasingaite ndosaka tiri kuvatonga isusu tiri kuti kusaita kwake nokusagona kwake takuona asi tiri kuti for the meantime kuti tigadzire kuti tione kuti ari kukudza ngaaende koisa zvinhu kumba kwomukadzi uyu iye anoya musi wa 19 wazvinzwa iwe taura pamusoro ichanamira ndingangoti zvingango zvinotitorengwasi zvinogadzisa zvazvo zvandaita ndaita mushivande nangasingaitendeka sabhanga ariko vhidhiyo kodheni navo raitorwa amai avachizvitaurira vega handina chimwe chinhu chandingakwanisi kuti ndingaona ipo pasina vakarongedza zvinhu zvavo vasina kumanikidzwa vhidhiyo kodhio riri ko zvakasara zviriko bairi hakuna zvakasara kwakasara gumbeze remistake pero rakasara zvakamira mukana madzimai ndinokudai ndibe mukana ndachati kuvekera takaveka newenyu vakafona takasiya gumbeze ririkwene ndakati hongu harisi gumbeze chete kune zvimwe zvakasara kwakasara tswanda nechibhavhu pavakauya nemotokari vachakuzorongedza tange ndiri mumunda nevana tichinhonga nyemba hatina kuzorangarira kuti tswanda iri mumunda mupurisa akaita nyaya ndiani pavakauya mupurisa ndakavataura zvekare ndakati sabhu wamaya navava varipo pakunyatsosununguka kutaurirai handina orai chimbomira vakasiya zvinhu here amaya alright aiwa ndinoda kuverenga tsamba yaSubbook for the media uyu kana ata anokudza haana noise imbomira munhu waMwari imbomira tazvinzwa kuti ukabatikana tiri kuti isusu zvinhu zvake enda komupa udzoka musi wa 19 ndati enda unomupa zvinhu zvake zvandinazvo vakarongedza zvinhu zvavo vakasununguka pasina kubiridzirwa zvakanyorwa ndine bhuku muno murakanyorwa munhu nemaminiti vanga varipo vakaisa masignature tipe tsamba ikwaSubbook vakaisa signature kuti varongedza zvinhu zvavo pasina gakava imi muri chii chamaya unoona semagarira ndanzvadzi yako but iwe sekuona kwako zvino future here kuyari apa ndiani unoona sei magaranta atete vako saka atete wako vanofanira kugara kupi kwakasununguka
ipapo panonetsa mambo kuti hauzokwanisa kukuranganisa vanhu kana kutaura vanhu vanofanira kuita sei asi ndovega ndo vanoona kuti zvakamira sei. Zvandandifunga ndezvekuti uyo ari kutaura hake zvinhu zvinoka zvinotapira mukanwa asi ndiri kuti tisatataura amai ava havapengi kutaura zvinhu zvavari kutaura. Tiri for the meantime endai kumba kwomurume uyu ngaatakure chero chaamai ava atanga anosiya kumba kwavo tozotaura first. Patakaenda kunorongedza nimi zvini ndakatorongedza zvimwe zvacho zvatakapiwa. Nyaya yakaitira ndeyekuti vakuru ava vakaramba kuti handina zvinhu zvandiri kutopai. Zvavari kutaura kuti unit wazvo kuchichi zvese hazvisi zvako ndezvako. Ndokubva ndachizotaona kuti nyaya tatendera yanetsa. Ndokubva ndachizovati pamukuru takuchikumbirawo kuti mune here zvamunokwanisa kutipa zvamuri kuti ndizvo zvedu zvacho. Alright, wapedza kutaura. Iwe ndiwani? Chiuru wainzwa nyaya iri kutaurwa pano. Inofamba sei naye matema? Uyu mwana wangu akauya achitaura navo yake asati auya kumudara ndoda kuti mundiperekedze munondidzira nyaya yandikuisa anovaroora uyu saka ndaurawo kumudara. But wanzwa zvandandataura? Hungu ndazvinzwa. Ndanchiti mwana wako ngaatore zvinhu zvese zvomukadzi wake zvese zvomuroora wako anotanga anosiya kumusha kwani kwachitodzoka tosangana musi wa 19 totaura zvomusha. Unoti kudii nazvo matemai? Ini ndinogamuchira asi dambudziko randinaro panapa nderokuti uyu akauya achinditsanangurira kuti varoora inyu vakaenda kumusha kwavo ngevechipiri asi kaaenda vakatambura zvinhu zvavo zvese vakasiya kubhezi nebhasikiti yechikafu zvaataura. Asi wanzwa zvataura muramucho ava varoora unga ndiri kuvanzwa zvavari kutaura ndo zvatiri kuti izvozvo ngaaendese first todzoka togadzirisa nyaya yemusha. Tobvisa here mupurisa kudare kunoenda futi? Alright, akupai mupurisa. Mupurisa anoya musi weFriday munomubhadhara mari anouya oenda nasabhuku mopa zvinhu zvovanhu. Asida kunzwa kuti wabata demo wadi chitsvagai mari yemunhu. Iwe Amoni ndiani akamboenda? Alright, ngakaenda musokwana nakagokuchitaura ino panze. Oi. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.